Radio. Vamos ver se ele coma a botice. Radio. Mas faz isso não quer dizer o nezo ouro da gente. Ah? Como não é não? Como não ouvir radio? Chimcha ora ichi. Ah, Radio andu não na mancha. Ibiri pa nyanze kuti noya pano kutanga kutaura nyanze matongerwe nyika ka matongerwe nyika kuita sei ine ndikure vachikomana i covid ichi chaende ichi chaura ichi handiti vaccine rasvike Radio ugotwe saine yana ko iko kufamba usina kana mask ndotadza nezva vaccine rasvika kusvika kwa vaccine kunaka kwezvino ayo batiranjoka ndo zvinopedza hama izvozvi zvekufarisa pedza hama kuita sei izvo kusapfeka mamadzi kuchitema vaccine iri rauya kuzoponesa isu tapona isu tapona isu ndokufara zvingaite bari ndiwe munhu wekutanga wandaona ari kufarira Jackson Jackson Reddick ndiri kutaura vaccine yeCovid 19 yasvika iyi eka ndiwe ndiri kutaura ndo Jackson rachero vanhu vachange vachibayiwa ma Jackson iro vaccine iro i Jackson Muta kuti kudikwe. Iwo ngochiri vaccine chiko. Handi panyuzi parikubuda zvimagabe here zvine tuma liquid ngati. Ndizoti pamwe tete chidonhedzirwa. Radio. Ah, mamwe chiisa mezo zvo ma. Radio. Muta kuti kudikwe. Jikseni mbalami rengeri chibai wa vanu handi unaona kagaba kabodoreka ndo muchanyikwa tsono yechi yechikseni ubva donza mushonga iyo ubva worowa chi I kana kuti uri kurowa old style yechi ukasangana nezvimbuya zvakadhiniwa aunori bviswa unobatiswa madziro kudaiwa nechwa ya Aba ndive fanhu kuti pamawini izo kuti majikiseni amana. Hai nimbirongwa ndinawe. Radio hichikiseni. Iwo afanhu kutogadzirira. Haina ito zvifungo zveshuwa ipapo pautaura ndive chokwadi. Ajikiseni. Kana ndiri jikiseni nangu ndakupfika mask angu. Hai ndizvikubeva mbirongwa ndini. Iwo iti pachinzi vanhu vachapawa mavaccine mahara wakati. Ah, jinsi nana mahara. Ndi pamwe mushonga wekutonhedzirwa. Pfekai masiki brother. Ndokubhadhara kwazvo rega ndopfekawo yangu masiki. Iri kubva masiki. Dai gabu, ndipo masiki yangu. Chekiseni. Muchinzi hai mani.